Tangana katika Tanganyika kesi ongeza seri kuchi kwa na keri asa pe pemalo antau katika Tanganyika kesi pesa bande ya kubakwai kesi sekwe keleke harga sasa bija kwa seta paswe pedangani muji Munhu wausina kubva wakarara naye wausina kutombobva wakarara naye une kodzero yokutombomuchengetedza uchida kuzofananidza mwana unoda kuti kutaura chete shoko kana kutarisana nemunhu kunopa kuti mwana azobudarwa aiwa saka iwe waimirira kuti aberekwa womuita sei mwana wacho taida kuona kuti mwana ndowangu here kwakutombomewa waita zvakanaka chinomirirwa manje nemunhu achida kuona kuti mwana ndewangu here anomirira achiziva kuti ini ndakaisawo mbeu yangu mumunhu ndodawo kuona shuwa kuti ndewangu here kana kuti haasi asina kubva aita izvozvo haamirire izvozvo anoramba. And more stories. Tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani.